Morning, guys. Kona samuvati here, guys. Amuvati here, guys. Unai kuti makasvinura iko zvinezvi muripo. Amuvati here, guys. Right, guys. Mamukasei. Inzwai munzwi. Yandisi kuda kuitira vanhu noise. Ndikuda kuitira vanhu noise. Teererai munzwi, guys. Pano tine content yepano isusu. Imwe is to advocate for vanhu vasina mavoice. Muri kunzwa kana achiti the voiceless, tiri kureva vanhu vasina mavoice. Anditika vanhu vane mavoice vanomira nenyaya dzavo, and no one will ever interfere munyaya dzevanhu vane mavoice. Right. I want to say, anditi pano mese makateerera sekuya kwakamboita vanhu kuseri vachitibatsirai chibhatani ucho. Anditi ndikati chibhatani ngauye akandivinga kuseri. Guys, inini andika I am staying away from nyaya dzachibatani. I was thinking kuti tiri kubatsirana kuti akwanise kubatsigwawo paupenyu, but on this one I'm staying away. I am totally staying away on this one. Regai ndimire namai vaya vekuti vapiwe 7,000 yavo. Masocialites anonetsa. Dealing with socialites, it's a problem. Because unopesera utonzi wabhadharwa, unopesera utonzi wazonzwai zvasodai bla bla bla. Andi muri kuona, because haungambofadzi munhu wese. And handi acted the way inenge chiactwa nevamwe. Inini I acted the way yandinoacta nayo zvinhu zvandinoacta nazvo. Handiudzire kuti ita so kana kuti ita so. Ndinoita the way andinoona kuti panapa tiri kubatsira victim kuti wane mari yake kana kuti awane zvaari kuda panguva iyoyo. Vanhu vakawanda can agree with me vasiri masocialites. We have helped so many people pano. Vanoya pana pachitakabigwa mari nanhingi, takadai tichirikavha mari idzodzo pano. We have never had a problem. Anti muri kunzwa? We have ever had a problem. But nyaya dzinenge dzine no, Theo. No. Wanyatso kuona kuti achitaura aitadza kubudisa mapoint ake. That's why I felt kuti no, timirire naye. Because I felt it vaitomuvharira panze vasingadi kumupa kana senti. Kana wakaona pavaitaura naye, you would understand. But now, chiregai tichimira kusaidi. Obatsigwa kumwe. Antika isi tomira yedu namai afa. Because idea yedu yatatinayo kuna chibhatani haishandi. Antika haishandi zvachose. Saka chiregai tichidini tichisiyana nayo. Aitsikirirwa maizviona, and I decided kuti regai tiitore. Right. Aiwa tinotendai muswe dzinonetsa dzemasocialite. Let me just deal nevanhu vanouya vachienangana neni vachitaura nyaya yekuti tokumbira kubatsirwa, ndichamira neivavo tobatsirana naivavo. But iyi chiregai ndisiyane naye, because tachitaura makuseni anga achirekodha. Chiimagine guys taura tiri 2 inyaya yekubatsira iyi. Kodei ndanda pari kuti pataurika chimwe chinhu. Lucky enough, me just being me. I was just telling him zvandiri kuronga nezvandiri kufunga. Abva atora audio yanga achindirekodha. Handitika akanoisa kumasocialites kuna Keti. Andi muri kuona. Akanoisa audio yanga achindirekodha without my knowledge. Akanoisa kuna Keti. The same way yaitwa futi na whoever angari pakoli yekumba yemacalls nemakuseni anga chichema vanhu achidini arekodha futi without telling us kuti ari kurekodha. Pa3 wavo pane munhu arekodha. Pa3 aiwa kamandi, and I never laid it on live. He took the audio and ndataura naye akanoisa kwaKeti. Handiya play wakaketi audio. Ndamboya panapa ndikataura kuti plan yedu yakadai. No, you heard it on the live, on the audio that he recorded me. He recorded me without me knowing. Mokusendi chimti no ona. Indrofunga tikadai 3-2 pako. Iye achiti aiwa so ndikati alright bo. Chidzokera back unodai. Anowana. Not knowing kuti akundirekodha tora audio yaendesa kwaKeti. Kurisanisa ndimuri kuona. Vanorisanisa. So chibhatani, I am distancing myself from you. Uchiga kundifonera, I will never also call you. Anditika hanzi ndainzwa kwaSamasi. Anti muri kuona. Me I didn't know kuti kune audio yatindiswa kwaSamasi. I didn't know. Because andamboenda konasi. So remember kuti to us socialites,
To us socialites, it's about content. To us socialites, it's about content. Anti murukona. Inini ndikuti ndikubatsira a certain son, a brother. Kuti awane some anotanga life because nyechi yanga ichitondirwadza. Anomaona kuti saka pane muchipepa chiripo anoita sei? Pane mari iripo hana pekutangira ari kuti zvinhu zvake zvakandwa panze. Anotangira papi? Andimoona zvanga zvitondirwadza. Saka ndo pana chitega ndumubatsire once ari kundirekodha. Kana nchiti aenda kwa Loveness, mini ndise kuti atora audio kanisa kwa Loveness. Loveness akane player pa live. She didn't even ask me also kuti kona email pane audio yauya plan yenyu yakamira sei. No, she didn't. Angoenda kano player opa live. But mnada kubatsirwa ndiye chipatani. Anyway, Loveness atichikedu anogona kumubatsira. Loveness can help chipatani kuti adzokere Cape Town and start afresh. Anomaona. But zvokurekodha usina kudza munhu ndikurekodha. Anomaona. Haisi conversation yakaipa kai. Conversation yangu na iye kuti te plan kuti awane mari. And then on the record. That was not cool. That was not cool. That was not cool. He should have at least told me, no, I'm recording this. And I knew that's an anti refer kuti chidzokera kune vanhu vanoshanda naye unonzwa kuti vanochichiita tukuronga ndizve. Andimaona. So yazongopliwa pa live me. Yes, there was nothing wrong kuti aende unopa Loveness noti ari kumubatsira wanditi kuti inzwa ile audio. But kuti azopliwa pa live me not knowing mari yacho ichabuda here manje aichabudi. Saka what was I doing? I was just wasting my time. Andimon, I was just wasting my time. Hapana zvanandichiita because already the plan is now out there. Yaplayiwa pa live. Andimon, at least Loveness can help him. So on this one, I'm staying away on this one. Kana maive 7,000 vaya ndova tichango dini ndova tichango basirawo handiti maona maive 7,000 maive 7,000 ndova tichango batsira sekuya kwavakaitawo kwandiri ndova ndichango batsira simple animaona because truly speaking guys ndizuro uno watati pa my life and ndichitonyora conversation ti guys the birds of the same feathers vananoziva na kusense njipatana 24 nera ndasobhata kwanguva nguva bejuri but zvakarambaka zvakazorambaka saka zvarambaka apa pamanje apa asiwa nekapepa aka saka zvanga zvichazoita sei asiwa nekapepa ndopatata kuti alright zvaramba izvi dei zvakaita but zvakaramba saka osiwa nekanhaka zvodini ozoita sei handiti muri kuona so guys we will help vanouya kwatiri vachida kubatsirwa idzi dzimwe idzi ndangoti nditaure palive munhu isachinzwa including chibhatani wachona including vanoshanda naye ningikiri naye chibhatani wachona vabve vaziva kuti simeli vati we are staying away because I'm just trying to help chero dei mari dzavo dzikabuda pane pandakambopiwa kana sendi nemunhu makambona nchiti guys ndapiwa mari pabuda mari ndazopiwa mari imari dzokuti vawane vatange life handidi mari dzevanhu vari kutotsvagawo life ini ndoidi mari ando anondibhadhira chibhatani mari ipi yaida tonotanga life ndingatomubatsira kuti anotanga life kana mai mazoe vacho ivavo vangandibhadhara inini mari ipi mari ini ndotengwa ne10,000 here guys ndotenga ne10,000 here kuti ndingazi ndotengwa ne10,000 but vanhu vese vanga vachitadza kufeila chinhu one panzi toda kuzoinda uko me was just going to be there but not saying anything because zvavari kuda kuita kuseri ini handizvisivi anomaona but on the other hand again dei vanga vari kuda kunoita fire dzavo kana kudini they had nothing to do with me pisi yavo yanga iri kuita ava vanhu vari 3 mambowa ndichiti dei ndandichida ndati kuna Ketina kwaiuya tite peace but no they wanted to go kuna Ketina that was none of my business they just invited me there for me to go and listen maybe kuitira mangwana hanimona but on the other hand me knowing I was not going to advocate for peace pakati pana Ketina because Ketina is her own voice and in the nyaya yavo it's totally different ndidze kuurana dzemedhaka idzi it's totally different vanomira vega nenyaya dzavo animazviona no milima chainda mutsanangurira that audio said everything indanoteerera audio yataura zvakanaka naka nchimuudza kuti no handitika chizvita kuseri play hapana chakaipa pakuti sorry
uchiziva zvatoda kuita, wangobata mari yako, you go ahead. Handizvo here zvamawa paaudio? Hazvisiri zvere zvamawanzwa paaudio? naimili hazvisiso here zvamanzwa paaudio? Handizvo here? Hazvisiso zvamanzwa paaudio yamanzwa here? Hazvisiso here? Kuti let's play along, let me play the front. Upiwe mari, kana wapiwa chero kada kuita 365 uchiita taura zvaunoda zvine mari yako wapotanga life yako, hamuna kuzvinzwa here? Saka I'm staying away from this one. We'll keep on tichabetsera mai kana hunge zvisina kudigwa jecha futi, because zvinogodaro zvadigwa futi jecha. Handiti maona zvamai ava, because zvatozobuda kulive what we are planning. Saka nditoona kuti panogona kutonetsa. Handiti maona iyi 7,000 yamai ava inogona futi zvinhu zvacho. Amen, probably they will fight kuti ibude havo. Kwanza aplayiwa kwaplayiwa nehandizivi kuti aplayiwa, kwanza aplayiwa kwaLoveness nekwakate. Saka since aplayiwa ndofunga zvandotaura pana mashuwa paaudio ipapo, mashuwa paaudio ipapo. Yamai ivava futi yatokanganisika nyaya yacho, because sometimes the plan was not supposed to be revealed, but yatozobuda. Ichabuda sei Queen Kera? Plan yareviliwa, the plan has been revealed. Ichabuda sei? Ichabuda sei, guys? The plan has been revealed. It's all over social media. Saka ichabuda sei even 7,000 yamaya? Ichabuda sei? Wambuya mlambo ndanichikuona macomments enyu. Andika ndanichikuona macomments enyu. Audio antikutana zvayachibhatani yaplayiwa iri kunzi yaplayiwa kwaLoveness. Munongo mangoya muchihakirawo. Iri kunzi yaplayiwa kwaLoveness. Yachibhatani ichi. But imanje Olivia chiona imanje, let's hope ichabuda. Amen. Chega chibude mazviri. Amen. Feel good luck on that one. Sezvo muchizoti ndozokubvunzai after kana kuti mwedzi 2 months kuti makaita noizi makazopiwa here. Muchazokubvunzai after 2 months, because zvimwe zvacho ndinokanganisa tega. Techiti mumwe muchiti mavictims ngaabatsirwe, but mukanganisa futi plan dzacho. Mumwe muchiti mavictims ngaabatsigwe, but modi mukanganisa futi plan dzachona. Anti mazvona. Saka zvino munenge inini wacho arikuda kubatsira ndino munenge muchita kuti zviite difficult, because how am I going to help now? The plan is out there, it has been exposed. Ndichavabatsira sei? Come on guys, come on. Aiwa ndatosiyana naye. Amen, guys. Me, I don't know. I'll just stay about ndichaita victims achauya kwandiri kanzi meli wacho ipolisi here vanoenda kwaari. How many monies have we recovered here? It's not going to be easy now. Plan ndakaitaura udhara, mukubvunza plan ndakataura udhara, guys. Plan ndakataura udhara panapa. Yamata ndataura futi yamanzwa futi kuaudio koko ndichitaura. Because guys, inini ndinoda kukutaridza, mina ndikupe a very good example. My gets ndinenge ndichikwereta mari ini. Ukauya uchipopotera mari yako, handika ndikakubloka uneiwanepi. Ukauya uchinditukira mari yako iwe, handi ndobva ndakuti wandituka zvavhara, ndobva ndakubloka, uneiwanepi mari yako? Uneiwanepi mari yako? But pakaita plan yekuti wale tunoya kwandiriwo kana uchiza ndine mari yako yakati wandei ariti. Sisi shuwa ndokumbura mari ya mudai. Handika chero yanga yagarise ni 3 years chero ndakadi wowana mari yako chinyasondituka manje. Unenge sina kwana mari yako here. Nokuti tikapopotera vanhu like ina ndigoni kuita sezvinoita vamwe vangu masocializer. Hanmaona ndikapopotera inini ndogura zvikwereti. Zvino ndakatanga nekunopopotera munhu wechikwereti, guys, mari yacho inobuda here.
inobuda here mari yacho? Mari haibudi. Proof iripo palive munhu akabvuma kuti akabvuma kuti ndakatora mari nchapa Friday. Handimaona. But after all this, guys, after all this, anogona ngobloka. Remember that hatimuzivi Solid, you guys. Ndo zvinhu zvamuri kukanga makubatanidza izvozvo. No one knows Solid kunze kwemunhu one. No one knows Solid, guys. Ndo pamuri kutadza kufunga ipapo. Anoziva Solid hapana. Mai ava vakati kwavakaisa mari yavo vakapa munhu mari wavasingazivi. Munhu anoziva Solid i1 mai Masokwe. Saka izvozvi vakabvisa akaunti yavo, mari yamai ava inobudepi tisingazivi Solid. Muri kuona pandiri kuti munokangasa zvinhu zvacho kuti vanhu vacho vawane mari yacho. Mai ava vakakudza kuti handimuzivi, ndakangotaura naye paWhatsApp. No one knows Solid. Mai vake came to me, but vakataura kuti hatitaudzana hationani. Momuziva taranzi tomuziva. At least vanatariro vati vanomuziva. Vati vanomuziva. No, Anele ndopa mune problem. Imimi muri kuda drama. The drama I knew it was going to be there. Because remember, PC yanga iri yavo vari 3 yekufumurira na secrets kuti zvichipera. Handi uri kuona. But kuna naketi na kwa kusina peace. Ndopa matadza kubatanidza ipapo. And imimi mchida ndinyore mu comment section. Who is watching? Aninga chona nchinyora ndiani. Ndopa munotadza kufunga anesi duvewo ipapo. Handi muri kuona. I knew kuti the drama was going to continue. Because peace yanga iri yavo kuti vastope zvekuburitsira na secrets avo aya vastope. And the 3 of them. But remember kune nyaya dziri uku. Handiti maona dzanga dzagara dziripo dzanga dzichagara dzichingonetsa. Mimi ndo ndinyatso nyora mu comment section ko kana ndakatariswa. Saka ndakataura na Solid mama ndakataura kuti mai va Solid vakataura 1 kuti handitauri naye, handitina kukama, handitozikwa anogara nokuti zvakafamba zvakadai. Didn't I tell you? Kana mune my picture then it's fine. Kana mune my picture then it's okay. Kana mune my picture then it's fine. No, peace yavo vanga vaita kuseri zvakanaka. Handimaona. Vanga vaita kuseri peace yavo. Handiti. Then Meki insisted kuti ndoda kunotaura ndichinokumbira vanhu pa live because ndadhumanisa vanhu musoro. Peace yanga yapera mufunge kuseri vangoita peace yavo. But I knew kuti the drama was going to continue because peace yanga iri yavo vari 3. Handika but kune vamwe vanhu vari koko. Imimi mukatavhariswa mukoto. Mukoto yema secrets wanga avhariswa. But ukuku the drama was still going to continue. Pese apa muna kupafunga. Imimi ndida ndinyatso kunyorera mu comment section kuti comment yangu iverengwe. Aiwa, mbia mamlambo. Anaita peace kumeda ndiani. Inini andi advocate Keti kaini. Keti ane platform yake. Plus inini andi na wanda tu yaimite peace na Keti. I never said that to anyone. Peace yavo vanga wachida kuita vari 3 pakuburitsira ma secrets. Saka yake tine na mazepe yagara yanga ishitongo vepo. Andito one. Unless zvavanga wachida kuti vanga wachida kuenda unotaura kuseri. Kuti vaizotaura chikudiva wada kumbira regalo. I don't know. Andi mukuisa. Amuri kutadza kunzwisisa point. Maybe I'm just kuiburitsawo zvakanaka point yacho amen. We are failing to understand the point behind this. Ndopa muri kutadza ipapo. But anyway, it's fine guys. Is social media ngatichingotaura kuti itasiya yachibhatani yamayava ndikati mbona timangwana zvinofuma zvakamira sei nasi kuti zvinofuma zvakamira sei kuti pane here zvaoneka kana kuti chi I don't know, but now my life aripo they'll obviously see the lives and they zvacho amen. Me I don't know now ladies, I don't know. Peace yanga iri tosafumura nepache zvavo busy ndo peace yanga iripo. Antiwana yanga iri peace tosafumura nepache zvavo. But uku kunyaya dzemamedha nechichiyuku animona dzanga dziri nyaya dzavo. Remember kuti vana mazepe vanozvimiririra naKetina
zvanga zvisinei nekwameli izvi. Jeki handisini ndastopa kufumira namasecrets. Ndopamutadza kunzwisisa. Handina wandaenda ndikati uyai kuno ndivo vandivinga. Handiti handina wandati uyai kuno musafumira nemasecrets enyu. Ini masecrets ndadoma hawani. Because ndatotaura kuti mubatsirane zvamuri kuti muda kuti nokuti from what I heard paconference call handiti kuri kutonzi nyaya dzepeace idzi hadzina kutanga neni nhasi. Vakatomboenda kuna Squaga nezuro kwakunoedza. Muri kuona? Yekutombodzi vakatomboenda kuna Squaga. Saka muri kuona kuti mukutongoti meli haina kutotanga nekuna meli. Kuri kunzi kuma 3 takarara vakaenda kuna Squaga. Vakatomboita maconference call vachizama kugadzana pana Squaga ipapo. Hameno tichichazokona handizivi kuchichazoitika paconference call iyo Squaga achizama kuvabatsira. Then ndo pawazoya kwandiri. Hanzi was I don't know who was recording ndini handizivi tindiana record. Ndatoshamsika ini. I don't know. Ndatoshamsika ini. Yes, they did. Mati auya. Anti muri kuona. PCE hainatotanga nameli nhasi amusi kuziva. Iri kutonzi nezuro after vambotukana here kuri kunzi pavakatukana vapedza tukana isitavata isusu vakazama kugadzana havana kuvata vana. Kuri kutonzi vakatombozama kugadzana nezuro manheru kwaSquaga achizama kuvagadzirisa. Hameno zvazokona papi. Hanimaona kuzosvika vauye kuseni kwandiri ndatomukawo kumapasti 10 uko. Handi muri kunzwa inzwa iwo hanzi Squaga ari kuplaya maaudio nawo ari kuti akarekodha. Handi muri kunzwa. Handi muri kunzwa. Hazvinototanga nekuna meli. A problem vana havasi kunzwisa maghost agara nenge achingoriwo negrudge rawo. Hanimaona havana kuhwisisa kwakatangira nyaya. Havana kunzwisa pakatangira nyaya. Indatozongobatwa na peace yanga iri yevanhu 3 ava yekufumurana kuti guys is too much zvatiri kuudzana. That peace was for these 3 to stop because varume were now involved. Muri kunzwa here. Ndikutaura chokwadi wani ini handinyepi ndokukunyeperai pakuti chi. No, not maghost, not imimi. Pane maghost angari kwaketuko andabloka. Hanzi vana mahlangu lerato ameni vamwe. Hanimaona they were just busy vanga vasiri kuhwisisa nyaya. Peace hainatombotanga nekwameli yakatanga nekwaSquaga zuro. I don't know what really happened vari pamaconference call avo kuzosvika vasvizoya kwandiri because it was too much. Guys, ini handidi kutaura zvimwe zvinhu zvisina basa because kana uchiita call nevanhu vachitiudzana nyaya dzavo vanenge vasinga expect kuzoburitsawo kunze. Guys, it was beyond damage. It was beyond damage. Clara, ndosaka nandichitaura kuti PC it was for 3. Hamuna chamuri kuziva. Ininika musandiise pakona. Hamuna chamuri kuziva imi. Hamuna chamuri kuziva. Chiregai ndingoguma ndakadaro. Pamahwa ndichitaura makusanchiti it was too deep. I swear ndikurevesa. It was too deep. Nyaya idzi dzinoputsa dzimba idzi guys. Zvino ini handichaziviwo. Mona Selina gore ini handichaziviwo. Uko Queen ini handiko vanogadzana pachavo vega. Vanogadzana pachavo vega. Ini idzo handidzizivi. Vanaketina masocialites. They can stand for themselves. Handiti pana ndichitoda inini ndimai vaive 7,000 naye chibhata ngozi azvichindirwadzawo nyaya yechibhata yekuchatiswa iyi zvobva zvatadza kuita usara wakabata muchato muzati muchato kudambukira usimabhonu dhura. Saka zvakaoma kwai chimboedha umwe ambotsanangura raseni it's too late now to aid. Chirega itisane nenyaya iyi ndingazopesa ndatozotaura zvinhu zvisinei neni. Handiti maona nokuti ndandiripo ndatrustiwa kunzi yai mugadzirisi ndikanzwa a lot. Ini chanangokudza ndechekuti guys ndauya palive pipe pangu ari pangati guys nyaya iyi is too deep. Ine mamwe mazita mavanzi vanaketi vachiti mamasta atitaure. Handika ngavaplay marecordings ese munzwe zviri mumarecordings iwayo.
ngavaplaya marecordings ese munzwe zviri marecording iwayo tigozoona kuti munenge muchiri kuzvitaura here zvamuri kutaura izvi. Keti anazvo handiti ati ane marecordings ese ngaaplay. Mune mamwe mazita makuru ari imomo ndakuudzai because zvanga zvichitaurwa ndiripo. Ina ndaziva kuti kune vanhu vari kurekodha pau3 hwavo who was recording me I don't know. Ndatoshamisikawo. Andimona. It's deep guys. Vanhu vave vangu vari mafriends pafair chaiko chaiko. They were friends vari 3. Aiwa ndachandotaura fiyo. No. Inchanoudza kuti vanhu vave vangu vari mafriends. Right. Vanga vari mafriends and they trusted each other with zvinhu zviri deep. Andimona. They trusted each other nezvinhu zviri deep. Andi muri kunzwisisa. So pane pekuti tatiri ndichika ndinyarare. Kaitingoti Mwari Jesu idombo. Amen. Kaitingoti Jesu idombo. But kuzorekodha one muntu kuzama kugadzirisa imonji rekodha kweni monji rekodherei. Asiriwo marecordings andiri kutaura ekwaswaga. Ekwaswaga ndeye ane zuro pavaitira kuita pisi yavo kwaswaga. Anomaona pane marecordings anti arekodwa imi makuseni 3 conference call yaita 3 hours kai. Yaita 3 good hours conference call iyi. Yaita 3 good hours conference call. Pachinetsa guys. Pachinetsa. This was deep. What you never understand. But anyway, since Ketina ati anima recordings ka acha kuplay rema recordings acho muchaita 3 hours good 3 hours makagara muchiteerera maaudio ndopa muchatozonyatso kuona kuti zvinhu zvanga si zvinhu zvekutamba. Ndizvo zvishavhina saka muchanzwa ikoko kwaketi. Iwe ukauya kwandiri une nyaya yako you wouldn't expect kuti unzwe ndichitaura pa live, right? Saka kana Keti anazvo achaplaya ikoko munonzwa kwa Keti. Hapana chakamboshata. Aiwa ambia mlambo comment yako ndaiona. Pane patagwa nemwe munhu achinditukwa kuenda unodavirira ipapo. Nokuti ungadavirira comment yepandotukwa ambia mlambo unogona kutoya kuseri iwewe ukatonditi SIS MELLY shuwa kudai sezvinoita muna ndini wasano yakuseri. They come kuseri SIS MELLY so votondionesa. Wadairira comment yemunhu anga achinditukwa kati nhai zvako. I'm like wow. You could have come even kuseri. Kwese chitoti ndimi woma mama kwese chiti muri vanhu vedu. Inini vana ndinozi they know. Vanotoya kuseri apa. Vanotoya kuseri SIS MELLY. Pane pakati musazitore offense anditi zvakati votaura totaura zvopera. Umeona. So panonetsa. Dzimwe nyaya dzimwe dzangashitwa ipapo ndapesana kutongokumbira ruregerero indirini kuvarume uko. Umeona. Because papa katoipa. But anyway, apana chamuri kune vabata statement vabata. Vachiri kudhauta kuti fake kana kuti kudii zvave kwamuri. Dema muri inini pane zvangachitika. You would have acted maybe the same. You would have acted the same. But guys, zvina nyaya. Haisi nyaya. Ketina anongotukawo zvake nokuti anenge anongodhakwa ongotanga ongotuka. Anoona ongodhakwa ongotanga ongotukawo. But chokwadi. Amen. Ini ndazama guys. Iyi nyaya yamuchibatani. I'm now staying away. Regai abatsigwe mamwe masocialites kwaendeko vachamubatsira. Me on this one I'm staying away. I just hope kuti avazobati iyo makuseni vofuma vona malive yavo kuti MELLY tirongera zvakati. By the way, iyo vambondiedha kumakoko avo kuti yamutigadzise vachinzi MELLY aindiningirira aindirongera zvakati. Zvatovharana. Not that I care hangu handina basa navo. Because vagara vasi shamwari dzangu handina chekuita navo. But zvokuti zvozongobudawo pa zvacho. Uti chaitika guys voice rangu richabuda makusenika ndichitaura zvandachitaura kune paaudio paindichiudza chipatani. Konzi saka ndo zvanga achitirongera. Saka mari yamai ava ndopototofunika kuti saka pachazobuda chinhu here. Amen. Kaitiona Friday ichasvika. Strategy inonetsa yatozviona. Chandatoona kwatanga kunzi ndatora nyaya yakatangira uko ikadai
ikazouya nekwamheli handina wandafambira kuti nenyaya guys, ende nyaya idzi dzachingozoonawo kumaplatform kwevamwe vanhu. Kana yazongoya kwandiri vakanditi handingakwanisi kuramba, handiti maona, because especially when they wanted to do their peace, anomaona, especially when they wanted to do their peace, handikwanisi kuramba. But ndatoona zvaofenda vamwe vanhu kuti sei yazotanga yakatangira kukazoenda uko, handina wandadana. That question was supposed to be directed kuri ava kuti sei maenda kwaSIS MELLY, nokuti kubvunza inini kutobvunzawo munhu ari wrong, because handina wandadana. Saka amen. Regai guys tichinda zvedu tinovata 4-5 hours dzasara idzi, tomuka zvedu takaenda kupati, takaenda regai timuke takaenda. Ina handichadi guys, ende ndigona pane munhu atondifonera kuti kwai mukai, ndandakatovata, mukai, handiti maona. So izvo ndingadai ndakatozvivatira ndisina kana chandamboona kuti ndaizongofuma hangu makuseni ndichingovati ndatukwa. But anyway, it's fine, zvaitika. Kana ndaexplain hanzwisisa, asina kunzwisisawo hanawo kunzwisisa, haisi mhosva yangu, handiti maona. Saka musachanditega vedwe, manzwa ndambokudzai masikati uchiregai kunditega kupi, chiregai kunditega, tikuda kuenda kupatiso, kutoda kutononakirwa nasi. Ava vehondo dzavo regai vaite hondo dzavo, titoriwo kari sometimes kana tiripo tichitoriwo mucomment section tichitongofara tichingoseka, kuzi kuseka hatireki, because I've got nothing to do nevana ava vese, enda ndakana sendi remunhu anondibhadhara, ndochokwadi. Asi kana vachidavho kundipa havo mari yacho, vanongondipa havo asaise kundibhadhara, because ndobhadharwa chiyapa. Indichida mari yamai vaya 7,000 ndobhadharwa. Remember kuti mai vaya vari kuda kutenga kosi, mai vaya ngavangopiwa mari yavo vatenge rimwe kosi, period. Vangopiwa vatenge rimwe kosi. But chiripo ndechekuti guys, you cannot bring a good person down, because indagara nokuita zvokungobatsira, ndichangobatsira ndirege kustopa kubatsira, ndichangoramba ndichingobatsira, nguya nenyaya kacho chakati, izvozvi dzakazara kuti toda todzifambira nyaya dzevanhu dziri kuseruko. But dzemasocialite handibati. Aiwa kana Selina handidi, nokuti unopandukigwa. Indiri socialite rimwe kaini. Remember inini handioperate nekutuka, handioperate nekuti handigoni kutaura zvinyadzi pavanhu, handigoni kutuka pavanhu, ndo hwakunyara. Saka ndongozopisa ndapindira zvokungoti putseke kana kuti zigudona kuti kudi, handizonyatsogona kudzipisa zvokutuka vanhu kana zvemumabhuru kana zvichi, handizogoni. Andowana. Saka ndinenge ndakunzwa kuti ewe comment ikazofamba. Aiwa zvokuti ndakapiwa 700, vanongotaura 1700 imari yekuti ndingapiwa. Imari 700 rands yekuti ndingapiwa. Imari yandi 700, isa 700 kumarands, uone kuti mari yakutaura imari yekuti ndingapiwa inini. Ndakavawandira munhu anaro kosi. Patika panoda kuti mari yacho ivepoka. Ndosaka ndiri kufaitira ka 7,000 kuti idzoke. Pari kudaka mari yacho. Pari kudaka mari yacho. Vanotenga nei? Kosi riripo. Vanotenga nei? Vasina mari yacho. Hanti ndiyo mari iyo yatoda kuti idzoke vatenge kosi. Zvino zvadigwa jecha. Facebook. Saka amen. Kaitione guys, ndakuinda ini. Tubatsira mangwana. Ndangoti ndingozviadressa pa live pajekerere kuti chibatani ini nyaya dzakusa chauya kwa nchadi. I can't help you anymore because you record me. Unoisa uko audio, unopa vana loveless audio na kuna keti kuti vaplay audio. Ini wacho unaundudza kuti wa record ndine audio ndakunisa kwakati. But I'm the person ari kutira kukubatsirawo kuti uwane mari. Saka ina ndigoni kushanda newe, andishandi newe zvakadaro. I can't work nevanhu vanoita zvokurekodha. I can't. Nangu handizvigoni, handidi zvokurekodha. Handidi. Saka ndinozvingopera zvakadaro. Tiite hedu zvamaya. I pray and hope kuti chabatsigwa kiko anobatsigwa ikoko. Kwai pane munhu atanombhadhara rent 6 months. Saka all is sorted now, zvese zvaita. Bo. Saka guys ndakuinda ini. Handitika. Hana unduudza ndotoshamsika ini nchitowa recording ichitoplayiwa kwa loveness. Kwaniki kwa skate. Hanambonduudza ndotoshamsika ini ngati ku audio iyi. Ndabva ndangoziva kuti ndarekodwa.
ameno zveleverage yavo regai vaiti. Let's hope zvinoshanda zvemaleverage yavo regai vaiti. If it works, fair deal. Zvoita leverage, if it works, fair deal. Because hapana leverage ka, because leverage yei ndini ndaishaura naye. Ndini ndaishaura naye saka arekodha inini hana kurekodha imwe pati. Hana kurekodha mai Oros, arekodha inini. Yes. Panotira kubatsira pese, especially ukangoinvwa mumasocialite, I think Mwari vanozviita nenzira, vanozviita kustubbornness wangu. Mwari, God keeps on trying to show me kuti don't ita zvaunga uchingoita uchimirira vanhu uko vasiri masocialites. Ukada kumira nesocialite, mangwana rinofuma richikupandukira, rinotokutsvagira zvinhu zvisipo. Rinotokutsvagira zvisipo seuyu. Kuti akatokireta nyaya yake akatoiona yatobuda bhobho, ongomanya nezera kuti Melly yakazodai. But chokwadi mumwe make munhu dai waimira naye. Kunzi havana basa vaya vakazodai. Handina basa. But zvandakakuitira zvakanaka unozviziva. And nyaya dzako dzataura ndedzekunyepa. Handiti maona. Ndedzekunyepa. Kana vakuzoenda kumasocial media havazoudzi vanhu chokwadi. Kana vava kumasocial media. Kuti nyaya dzakamira dzakadai. Udza umwe munhu achidza achikutuka nesuro kuti anga achiti zvakati zvikazodai vaya vari fake vakazodai vaya she's not influence, she's a gossiper. Handiti kokudza vanhu kuti ndakatadza kubhadhara mari yemaflights yevaimbi. Kuudza vanhu chokwadi. Ndakatadza kubhadhara mari yemaflights yevaimbi ndikatuka management. Tsamba randakaforward kwachinzi vedu tionerewo mashura namanager wanhikiri wa Just Now. Apedza zvekudaro ndakwacho palive kuchinzi palive zuro kanga achituka chacho tikwanzi hana basa akapera. Saka unoshanda nani? Remember, all these artists are watching. Pese paitika chona unotsvaga munhu kublame. Timirire 3 am prayer isvike. Kana 3 dzakwana mamoyo tudzi. Timirire 3. Hazvidi kudaro. Ndinawo machatsi ini machiniti moti hatishuriri. Kuzvandakatukwa kurembedzwa chaiko. Machatsi ndinawo. Hanzi vakavanyorerawo tsamba. Kwai vakanyorerwawo tsamba. Nzwai ndinowaso wacho. Handi munoona. Saka uchashanda nani? Wapedza woti Melly. Apa kuti dhiri racho ringe radzoka ndini ndakanga ndaenda kunegotiata. Chero ini ndakonana naye but ane mwana ndakuhla. She needs to do this deal. Ndikanegotiata kuti dzokai mugame guys. Torai mari muite show. Vakange vabvuma. Vakazoti munhu asi kutenga matiketsi, ari kuti tengai matiketsi, atenga tiketi 1, akati tengai matiketsi nemari yenyu ndozokupai. Isu manje hatishandi tichidaro. Hapana imwe mari yematiketsi. Handi muri kuona kusvikira show vakansela show yacho. But kana utaura ukachaudza vanhu chokwadi, apedza utukira futi muimbi chaSignal nana zvamukanganisira. Akumutuka kuti akazokapera pakazi apera uya uri kumuhaya asi kuti apera. But wanga uchimuda. Ndipo unongona kuti kuva mwana vatitokodzere kana kuvadavira unotoona mwana chini yakadara achitokutambo magatse kutosha mauro makachikutuka utoona kuti pakatokanganisika. Amen. Saka guys, hai boti ndichadrenika, ndakambodrenika paya panyaya yomunun'una wangu iyeyu wepromota ndiye yakatondidrena. Uyi watichandidrena papi? Hapana pachatombondidrena moti chatove kuti titori strong nesocial media iwe aichatombondidrenidzi kana because chokwadi chichiziva unozati unodrenika, unozati pane game rikunyaya rekunyepa riripo, you are involved mumascandal, urimu involved munyaya dzemaridzi, ndo pauno denda ndakapiwa mari izvo zvindiri kutoti ndiri drained, ndiri kukwata. But I'm standing on the truth kuti kana sendera vakamboni mari ndakangopiwa namai Mazoe vakangondipa vasangana nekuzim festival 80 pounds vachititenga madrinks maini. That is the only money that I received from my Mazoe kuzim fest ku UK. Tenga drink first time yangu kuvaona vakandimanyira vakatenga drink. The simple. Amona. So ina handisvori mamwe masocialites vanenge vane mufiliro wavo, they feel vane way yavanofila wona yepa zvinizvi. Anmona ufuchi that's fine. Ugona ndakambotsiurwa nemaghost. Maghost akambonditsiura akanditi musaenda kuma platform chingonokwira kuma platform kwevanhu. Zvokwadi vakanga vari right. Maghost akanditsiura.
Vakandivinga maghosti akandiudza. But uchitika tiri kutamba pachedu tikusaputana tichienda. Pachedu tikusaputana tichienda. Aiwa tatove nhini dzepasocial media kana kuchambua panopfuura kana panovava mai paida. Yakatondibata ndeyeyu munin'ina wangu because munoziva kuti ndakakuudzai reason yekuti munhu wandaitoda zvekutodaro. Saka zvakandinetsa kuti afungire imwe yawakadai. Vati idzi dzekuti kwai mumastreet umu tazodididi. Hanzi who told you? Ndiwasu. Ndiniwasu akauya akatiti SIS-MELLY mambomira zvekukwira mumaplatform. Ushu. Hanzi ahuhwi. Ndiwi zveshuwa. Mesi. Andiwi akandiudza zveshuwa. Vakati mambomira kukwira even Dhumebu akandiudza. Uyu Dhumebu akandiudza. Akati mambomira inde nchitika pamwe chese kuzvita kuti une pride kana kuti kudi hauindiwo kwavamwe. Amona, tichitiona hauzoinziwa hauindi kwavamwe. But I think it's best kuti tingogara iduko kuti tiavoid zvekuudzwa zvemubhurugwa izvi. Tiavoid kuudzwa zvemubhurugwa. Moti padafonegwa ndabuda mubedroom ndichimanya fani guys. Ndikati nhasi ndouyikwana baba. Ndabuda chimhanya. Akandiudza ndiniwasu. Akati SIS-MELLY please. Musakwire kana muchida kukwira tsvakai kukwira musangokwire. Unochiti ndikusapota vamwe vangu but hapana man. Hapana. Rudo rwedu nderwe fake towards one another. We are fake towards each other. Ndo chokwadi chiripo. We are fake towards one another. Dzakwana here 3 days dzanguva iko. Right, 9 minutes to go. Tasara 9 minutes. Itai maskits kana muri free. Unoziva zvinoitika Linda. Munhu anofanirwa kuti tora maskits aya. Dzimwe nguva habatiki unoziva kuti ndi manager wumwe artist. Saka dzimwe nguva artist seizvozvi artist ari muno muSA. Saka ungamubati zvinenge zvinoita mavhidhiyo azvoko. Saka topedza tambositaka tisina munhu anotishuta mavhidhiyo mumaskits. Tichida kuita maskits ehobhesi kuti tipedze nguva yedu tichita zvedu zvemaskits. Andoona. Kwenditeerewo guys better socialize Natasha. Are you strong? Nati. Are you strong? Hanzi matukwepi. Ndatukwa mastriti mumulile. But aiwa yekutukwa ayo haisinyaya because takara tongotukwa every day. Moti tinotukwa daily. Saka hayo zvekutukwa zvinongana basa izvo. Zvekutukwa hayo kana dhiri nazvo. Kana dhiri nazvo hatina. Asi kuti chichaitika ndechekuti kwanzo yai kuti TikTok tipote tichitamba. Handisati ndaijaira ini. Kwai endai munoona but musakwire pamaplatform ese. Yes, lesson learned defy. True. Iwe iproblem ndeyekuti kutoenda kwachonaka chero ukada kunyora comment inogona nonongwa yako iyoyo uchifarawo. Saka the best way sometimes kungo avoidawo zvedu. Hanzi ndanyora ndikadzima kuseri. Auya kuseri handina kuiona niki. Animona. Rasten, ndiwe here uri kunyora zvinizvo. Nai Rasten, ndiwe here uri kunyora zvinizvo. Guys, hanzi Comfort say, Comfort akasoenda kuZimbabwe kuti hapana anoziva. Guys, 3 dzachaya. Tobatana time anditika please ande kupati nhasi tinenge tiri kupati. Forget about zvemastriti zvekutukwa izvi nabasa izvi. Let's go kupati nhasi. Tiri kupati. Tula touya here. Tula haufama settings. So guys, tokubatai time andika. Bye bye.